Saka wakachiti waya wachopedza kudambura dzemagetsi wakatora ka distance ngekubva pawanga wari. Asi hawana kuziva kuti mamuchide futi megasi hombe anozi ma90 kg mazihombe aya. Ndio lakazoputika wana wafungidzira kuti waedza nepaunokuti kuti moto usapinde pai mumba umo. Ndipo wakachitora distance yekuchitiza moto unenge wakati wande. Ndipo wakazoputika rimwe gasi ndio lakazowa kwanza. Vadiva vatereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Nasi ndiri kunzvimbo yeDevonshire. Yanga iri tuckshop handi? Yanga iri tuckshop. Alright. Maitorohwa basa chaizvo. Maitorohwa basa. Then umaitwa zvemagasi. Vaiti maitwe zvemagasi. Asi akazopedzisira mutuckshop nemagasi acho muchiita futi zvekubikirwa. Alright. Saka chii chakanatsokonzeresa kuti chakaitika apa? Wakanga waine mukomana aishanda mukati umu. Alright. Saka waishandiri kubika negasi, uko magasi echifilisirwa mukati. Alright. Saka adaro zvezvo wakatanga kubika ubva pauya mukomana aida kufilisa gasi. Okay. Saka arida kufilisa gasi kudaro wakabva atuka ari kubika gasi ndobva ratora nemoto wokugasi uko nero kugasi hombera riri kufilisiwa. Moto kwatotanga kubeka. Ndobva azotoitawo zvekutodedzera. Saka takatozvinzwa takagara pavharanda apa kuti kuri kubeke chii? Alright. Kuri kubeke moto. Tobva tatodedzera kuti buda. Saka munhu wacho waite zvemagasi izvezvo waigara paimba iri pamiri. Alright. Vatotodedzera tichitodedzerawo nharaunda. Saka pana pabasa pake. Papari pabasa. Alright. Ubva tadedzerawo tichitoti budemo. Saka isusu kubuda kwakazoite mwana atina kuona kuti mukomana wakazobuda sei. Alright. Ndo patakatotiza vanhu kwazotoungana paya, but gasi hombe manje mabudira rakazoita umu. Pakatotanga kutsve madiki ndo akatanga kuputika. Ndobva arowe mawindo aya. Saka zvinhu zvazviri mukati zvimwe zvinhu zvakatotsva. Maketeni chichine hembe. Zvese. Ko zvinhu zvazvo zvaitengeswa zvakatsva. Zvakatsva zvese, hapana kana chinhu wani chakasara. Hapana chakabuda. Hamuna mamutorine nemafiriji 2. Ndikuona pane mafiriji anga ari. Mamune nemafiriji 2 saka isakatsva zvichire kuti magasi anga aruma anga ari 4. Alright. 2 madiki ne2 mahombe. Shame. Ko iye muridzi akazvitorawo sei? Wakatombofenda. Wakambotanga umbodire mvura apa. Vazotadza kudire mvura iya. Takudedzera kuti bva pomoto auchaiti. Saka wakazoenda kodonhera kuseri uko kutuckshop. Ndobva afenda. Saka maiwa pa next apo pamira. Newa uko kutuckshop ndo wakazoya ubva wamubata. Kwakuenda naye kumba uko. Aenda naye kumba ikoko padoo apo. Saka wakati ngatimupinze mukati bhozi uri kuite nharo dzekudodzokere mutuckshop waiti ndodo kutsvira mukati. Unopinda mukati momo. Waiti ndodo kutsvira mukati umu. Ndobva atosimubatirana munhu yakwaenda. Saka pamba apo manje akadi try uvhure dhoo. Mamune kamwana kakarimo. Gasi hombe ndo pakabva rasimuka kubve mutuckshop umu. Ndobva rananga muri kuona apo pakavhurika apo. Ndobva rakapinda napo ipapo. Kupinda ku next. Rakasimuka ndobva rarowe kejichi. Varapinde pamango apo varadzikira raapa. Varaende kopinda nepaheji apo kwaende korowe dhoo kwaendeswe mukadzi uya manje muridzi wetuckshop. Saka raisatera muridzi. Zviri pachena rari kutere muridzi. Ndobva ratotere muridzi waro. Saka wanga uri ikoko wakazotobata futi basa rekuti dzimirai moto. Okay. Moto ndobva wadzimwa asi munhu wanga wakabata wakadzi 2 waya wani wacho wakakuwara. Akatoendeswa kuchipatara kuitira kuti vanhu wakakuwara wanga waripo 5. Alright. But tinomweni uchitori muchipatara izvozvo. Okay, ko fire brigade wakatora nguva yakareba kurespond. Wakazouya moto watodzimwa zvinhu zvatotsva mukati mumba. Nemarata akatsemuka pakasimuke gasi apa kabva rakasheka marata akatsemuka kuseri. Alright. Akatsemuka about 3 marata. Umuridzi anowanikwa here izvonzo side right? Muridzi haasi kutombobatika zvekudaro because polisi iri kutomutsvaga isi unoona. Because asi zvazviri pamutemo here izvo zvakaitawo kudai izvo? Mapurisa akambonga atombopfuura naapa echiti chii chemuri kuita dhee racho iri rari kutoti magasi awo ngaabude mutuckshop. Pasina chinguva ndo pakabva patoputike magasi. Pakabva patoputike magasi. Kutaura naChenea Muganiwa.
Oh, baba watatenda. Baba watatenda. Alright. Pasene mfaro ndiri kusakubva Devon Share. Ndina baba vemwana wepatambofura paya ndichikurakidza kuti pakaitika moto wemagasi. Inei baba. Ndinofara muchifara. Ayo zvakaona. Chakaitika chekuti moto wemagasi wakaputika panext door. Alright. Moto waputika panext door. Wano ndio pakaungana kuenda kobatsira. Saka ndio pakazobuda mwana wangu alizotenda. Wali 2 na sekuru wacho. Moto wakanga wabvira pamagasi. Asi papa ne tambo dzemagesi. Dzadzabvira moto. Saka wana wakanga wakwenda kugura tambo yekuti moto usapinde mumba. Sinzi moto wangu dzemagesi anga kupinda mumba. Mumba mumaizi futi mune tumamine futa magasi. Saka wana wanga wakubvisa njodzi dzemoto tusapinde mumba umu. Wana pakapauka dambura tambo dzemagesi. Saka wakachiti wachopedza kudambura dzemagesi. Wakatora ka distance kekubva pawanga wari. Asi hawana kuziva kuti mumba mamuchinde futi megasi hombe anozi 90 kg. Mazihombe aya. Ndio rakazoputika. Wana wafungidzira kuti waedza nepaunogona kuti moto usapinde pai mumba umu. Ndio pakachitora distance yekuchitiza moto unenge wakati wande. Ndio pakazoputika rimwe gasi. Ndio rakazowakwadza. Natatenda nevo magasi vaimbotambira apo here kana kuti vaiziyana pana ukama kana relationship imboripo bayo. Moto yose injodzi yanga ndisvikira mumutana saka vanhu vanga rutoekeza kunobatsira. Alright. Makwara akakwara sei? Mwana wakakwara maoko ese izvozvi mukatasi vane mabhaniji nekufesi kwese kwakati kupuka. Nekuda kwenjodzi iyoyi. Apa hapana kana ndingati weukama wacho wakauyawo kana mupfumi wachiona kuti mangwanani kana mamuka sei. Hapana. Atina nhasi. Zvese zvirudiwa chipatara ndindu ndoita. Kuti nawo izvozvi mwana wangu chipatara. Nguva dzino ndiko kwandotobva kuona visiting ya5. Mangwana ndotomuka zvinchitungweni. Saka varidzi vetakishopu hapana kana akambovuza. Hapana kana wani ivo varitozi vakatiza vanhu vetakishopu iyoyo. Asi ndoda kuzama kuti amene hapana kukwanisa kundibatsirawo here kuti wagari. Wewe parugara ipo papo chikwanise kuonawo munhu watibatsirawo pane zvakaitika. Nekuti aitobatsira. Waitobatsira nekuti dai tambo dzisina kugurwa kumba ingodai pasisina ende pangodai pakakwara pakadhistrika dzimba dzakawanda. Alright. Zvazvinoita vanogona kusada kubatsira but pane vamwe vanhu vachazoonawo ndofunga nyaya yatichataura vanogona kuda kubatsira. Handisi kuti vanokubata isei. Havanondibata pana paDevon Share number 63 kana kuti 078 221 05 015 401. Adzokorodza baba. 078 221 15 401. Ati zvemagasi izvi imi munozviona sei zvinoda here kuita mudhuze neimba kudai? Zvemagasi sisi takatotanga zvionawo manje kuti zvingapindawo mulocation. Magasi aiziva kuti ane nzvimbo dzaanofirirwa. Izvi hazvibatsiri kuti pese pese pane nekagasi. Izvozvo magasi akuiswa mumba nenyaya dzekuti warushawo kubhadhara mari dzekanzuru. Kanzuru yakati hatisuda zvemagasi. Ivo vakutora magasi vakuisa mutakishopu. Ndizvo zvakakonzeresa njodzi idzodzo. Because wakati magasi ndiwo maanofirisa ndimo uri kubika. Ndizvo zvakakonzeresa njodzi iyoyi. Uyu mushandi waibika mune magasi. Wawandisa magasi kuti kanzurisa isaona. Muno muchaimo magasi chamukatotaisa nzvimbo mune masara makeji basi. Magasi acho haachaoneki parufirirwa. Nenyaya dzekanzuru. Kanzuru haisi tozvidawo. Saka makuona vanhu vakufira magasi anga ari mumba. Kusha kanzuru kuwandisa kuti kanzuru ikasvika tirufirisa ndofunga zvisi pamutemo here handisi hangu kuti zvine matsamba akadi. Ndinorombo ndofunga vari kuona vhidhiyo inoyi. Baba ndataura nawo namba dziripo ndichadzisa futi pascreen. Vamwe vemunharaunda besides vakakonzeresa kana kuti varidzi hapana vari kumbozama kubatsira? Hapana. Ngozvionera nditozvionera ndega. Kubva kukwara kwakaita mwana wangu up to now asandana heyopi kunze kwenyimi matoya kuchondiudza kuti zvakadai. Aiwa ndinovimba patichange tichibudisa vanhu pachapotanga kuti kazvinobatika zvakanaka. Thank you so much.